each and every time patodya ice cream mumba munomuka zvinofungisa kure borasi madhezi angu ayi kana ndakaidya borasi nozoti ndandine mufesi wangu mwezi aishanda kudairy board kuborasi borasi aindigira ice cream every day every day mukuna bothe dziri two idzi ndedzipuhwa every day dziri two anganzouya kuma half one dzetime dzaidarika ndikanzwa kabhero ndobuda ndomira pagedhi seborasevo borasi ice cream ndakamboidya handidi kushora zvako zvimwe ndezvimwe hazvoka aiwa vana vevamwe havadi kushorwa borasi ice cream aindipa mufesi yei zvimwe zvinhu tofanira kuti hatichitenda ndinambotaurawo here kuti ndaipa musikana wangu maice cream ndambozvitaurawo izvo kunyange zvazvo ndandine musikana wangu andaipa maice cream nguva iyoyo ndambozvitaura here nekuti ndaipa musikana wangu maice cream iye handi kutaura kwayaibva here handiwati waiba here handiwaiti waiba saka iwai kutaura zvemufesi wako you are bringing up ini yai mufesi wako yatakambeke tadhiskasa yakudzoka futi ndiye aindipa here maice cream asaka ndomuda kuti nditi ndainhonga maice cream every day zvinhu nani kaunyepo kuti waitenga at least zviri nani ndaitenga ndaiwana kupi mari yekutenga ice cream every day ndaiwana kupi saka inini ndindakunobvisa mari manje but iwe waipiwa maice cream ndakunobvisira iwo mari but iwewe waipiwa maice cream e50 cents zvine basa reiko asi maitoita zvamaitoita nguva yacho iyoyo nekuda kwaice cream e50 cents andaidanana here borasi saka inini ndindakunokubvisira mari manje andaidanana here borasi ndayaidya ice cream aiwa ndaidya borasi mahips aya anobuda neice cream borasi ozvinzwa anobuda nyara nyaya yekutaura iyo ndakanda pedza ice cream kuyambobva kupa ice cream ndasangana nai musuno musika uko ngatotarigenei nakutenga vadumasosanga dhuma dhuma mboti atoti na mubebhi wevavadyira vaiita ice cream yangu so rasi ndakangonyara so ice cream yabva kwaari futi anmandipa mari here ndakatongonyara zvangu borasewo ndikati but mufesishuvachirikuma ice cream mira usatodarika ipapo sozama taura kuti munhu angachiridzira bhero ndiya ndiye angachiridzira bhero akuti ndiye ndiyaniko aiwa ndakupa mari zveshuwa ndakupa dhora kuti ndatenga maice cream two timbodya takatandara zvedu handidya chikurukura ane bata wadzova wabata dhora racho saka kupa ice cream akuti handina kutenga ndiyani ndiri kutaura nyaya yangu yandiri kutaura yekuti hanziwa kuaaiwa mairasio ndazvitopera ndakazomudhairekta ndikati unopota uchindiigira maice cream ndogara apo saka yokwana usarambo uchitaura nyaya yako usina basa rezosizvo usandoona ngemunhu akadi.